Mangwanani akanaka vedare. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamera sekudai so. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 39 years ekuberekwa. Nemurume wangu takaendawo kun'anga tichida kuromba. Takaromba apo patainge tichiri kushanda kuSouth Africa. Tainge takasangana zvekare kuSouth Africa ikoko. At that time pandakasangana nemurume uyu wandava kugara naye, I was still married, but painge paine challenges awo atainge tichisangana nawo inini nemai ex-husband. Pandakasangana neuyu airakidza kuti ainge aine zvimari. Ndakafara mukomanashi ndokubva ndatongoenda kumba kwake ndikatongotanga kutongogara naye. Then ndikabva ndachizoudza ex kuti ndainge ndava kusada nezvake, ndokutorambana kwacho ikoko kwatakaita. So mushure mekunge ndarambana neex-husband ndava kugara nemai current husband, upenyu ndopa hwakabva hwakaoma zvokuti takashaya kuziva kuti tozvifambisa sei. Ainge ari munhu ainge achishanda, at the same time ainge aine business rake rainge ritori bho raitombomupa mari, but zvakabva zvangosunga. Takabva tachizotanga kufamba. Dzimwe nguva ndainzi ndini tainge ndiine problem nekuti pandiri painge paine mweya wejambwa nemunyama. Dzimwe nguva zvaimbonzi ndiye pane munhu weukama ainge achimuganyira. Zvino tikati zvoitwa sei? Saka pane vamwe madzibaba avo vakazoenda nesu kune umwe sangoma weko kuSouth Africa, vakabva vati uyu ndiye anowanzokundibatsira. Saka vakatiudza kuti tsvimbo yavo yavanoshandisa vaipota vachienda vachinoiyereza ikoko kuna sangoma, so that vange vachizokwanisa kuwana masimba pavanenge vachibatsira vanhu. Tikabva tatoti nemaprofita ndo zvavanoita. Uye zvekare patakasvikako takatoona kwainge kuine maZimbabweans akawanda vainge vachitobatsirwa kusimbisirwa mabusinesses avo. Ivo vakatoti munhu kana ukanzi unenge uine business haufaniri kuti unge uchitombozorora zuva nezuva, unofanira kuti unge uchikwidza nekudzika uchingonamata chete, so that zvinhu zvako zvinge zvichizotambanuka, nekuti vanhu vanenge vachikupikira zvakaipa vanenge vakawanda. So mukomana achi ndakabva ndachizozviudza kuti taifanira kutoti tinge tichizotoendawo kun'anga. Pese patinenge tichiona kuti upenyu hunenge hwakaoma tobva taenda kun'anga. Takawirirana nemurume wangu taienda tichinobatsirwa nasangoma wacho iyeye. Then ndokubva tachizodzoka kuno kuZimbabwe, apo manje ndopatakabva tachizorombesewa. Asi zuva ratakanorombesewa hatina kutomboendako kun'anga kwacho tiine mission yekuti nhasi tikuda kuromba. Kwete, sandizvo zvakaitika. Patakaenda kunoromba, shungu dzedu dzainge dziri dzekuti tinge tichipiwa mushonga welake, because ipapo nemurume tainge tasarudza kuti tinge tichivhura shop muno muZimbabwe. Ndokubva tavhura shop yaya, asi tisati tatanga kutengesa, because takango order stock yakawanda. Tikabva tazadza shop tisati tatanga kutengesa, sezvatainge takaudzwa nasangoma wekuSouth Africa. Ainge akati pamunozovhura business musati matanga kurana business iroro, make sure kuti munotanga matsvaka n'anga inosvikapo pashop penyu. Inini hamungambokwanise kuzondipa mari yekuti ndinge ndichizoenda nemi kuZimbabwe nekuti ndinodhura. Mari dzavainge vachitaura dzainge dzichitosvika kuma 50 something thousand. Takaona kuti tainge tisingatombokwanise kuafoda mari yakawanda kudaro. Saka vakabva vati munongoenda kune n'anga yacho mubva mairakidza mishonga iyi yandakakupai, because tainge takapiwa chimwe chainge chakaita chimukuyu tisingazivi kuti yainge iri nyama yei. Vakatiti kana mukangoenda pane imwe n'anga iyo inotozviziva kuti uyu mushonga uyu mushonga wakaita sei, uye zvekare mhiko dzacho dzinenge dziri mhiko dzakaita sei. Ende iye kana
oendererawo mberi nedare renyu anenge achifanira kuti ange achiita sei. So mukomana achi takadzokera kuZimbabwe tikabva taenda kun'anga, ndokubva tapa n'anga yaya chimukuyu tikabva tagadzirirwa mishonga. Takagadzirirwa mishonga yedu yakanaka, tikanzi tinofanira kuti tinge tichizonoimwaya mushopu tisati tavhura, uye zvekare n'anga yaya ikabva yachizosvikawo pashopu. Saka kuseri kweshopu kwedu pane patakatochera gomba tikaisa dehenya regudo uye zvekare nacho chimukuyu chiya izvi zviriko kushopu. Saka zvinhu izvozvo zviri zviviri zvinodaidza macustomers. Hakuna gudo rinotongofamba riri 1, makudo anofamba akawanda. Saka sezvo makudo achifamba akawanda, kana munhu akafunga kuda kuuya kuzotenga kushopu kwedu anototi ange achitodaidza vamwe vanhu votongoya vakawanda, kana kuti vanhu vanenge vachitongofamba vari mutauni vanongofunga kuti tikufanira kuti tinge tichizoenda kushopu kwakati, otosvika kwaya ototenga, ende anototenga zvinhu zvaanenge asina kana kutombogara akaronga kutenga paanenge abva kumba. That is what happens at our shop. Zvino nekufamba kwenguva zvinhu izvi zvakazopanduka. Kupanduka kwazvakaita yainge iri mistake yedu, nekuti pane mumwe mukadzi akauya achitsvaka basa. Mwoyo wangu wakaramba because munhu wose watinopinza basa inini ndini ndinotanga ndamupa interview ndichida kunzwisisa kuti iye anobhilivha zvipi. Then pakabva pachizouya umwe mukadzi, musocho iwoyo ndainge nditori busy and mari yainge ichipinda mazuva acho iwawo yainge yakawanda. Saka ndakangomuti anga achinondimirira muoffice, but hana yangu yakangorova pandakatarisana naye mukadzi uya ndikangoti amen. Then ndokubva ndachizomudza kuti aifanira kuti anga achizodzoka kubasa mushure mekunge tawirirana kuti ndinenge ndichimupa mari each and every month. Ndokubva achizoya kubasa, akabva azotanga kuuya kubasa, asi mukomanashe kubva zvaakatanga kutishandira zvinhu zvedu zvakabva zvadhakwa, zvinhu zvedu zvakasunga kusvika pekupedzisira. Ndokubva tatanga kushaya mari, takadzokera kune n'anga yedu, uye zvekare tichifonerana nen'anga yedu iya yekutibatsira yekuSouth Africa. Yakabva yachizotiudza kuti ndisu tainge takazvikanganisira mhiko dzedu dzaainge akatigadzirira mune zvakanaka. Ainge akatoti mishonga yandainge ndakakupai yaisazomboda kana ropa zvachose, asi nekuda kwekuti makazotsvaka munhu anoita zvekunamata. Ko makatsvakireiko munhu anoita zvekunamata? So mukadzi uyu aiwanzokuti paanenge ari patea break yake kana kuti palunch break aibva azoenda kuseri kweshopu ogara paya obva atanga kuverenga zibhaibheri rake, achiverenga achinamata achitikanganisira zvinhu. Mukadzi yeka ndakaita sekunge ndichamurova. Kunyange dhei randakamudzinga basa takatoita zvekutomutsvakira mhosva. Saka tine vamwe vashandi vedu avo vanoziva but vanenge vasinavo mamwe mainformation, but kuziva vanoziva. Saka ava ndivo vatinowanzokutuma kana kuri kunzi maybe nemurume wangu tinenge taenda kana kuDubai for a holiday, ivo ndivo vanosara vachitibatsira kuzadzikisa mhiko dzacho, nekuti paya apo patakacherera dehenya nechimukuyu panotofanira kuti pange pachingogara pakanyorova. Vakaona sekunge panenge pava kuda kunooma, vanongopinda mushopu vobva vatora mazowe vobva vanodira, kana kuti mukaka fresh milk vanongonotora zvekare mushopu vobva vadira. Havasi vashandi vose vanozviziva, asi tine vashandi vedu vaviri ndo vatakaudza, sezvo takaudzwa nen'anga yedu kuti tinofanira kuti tinge tichizoudza pakati pevashandi vedu tinofanira kutsvaga 1 or 2 uyo anenge achiziva kuti mari yedu inobvepi uye zvekare chii chakabata bhizinesi redu. Saka iye aizoenda kwekwe obva atanga kunamata achiverenga chibhaibheri chake ichocho. Zvinova zviri zvinhu zvakatikanganisira. Vanhu we, if you get employed unofanira kuti unge uchiziva kuti kana wonamata unamatizve uri pamapremises angu, unonamata uri kumba kwako, because haungauyi
kuzokanganisa basa reumwe munhu, auye kuzokanganisira vanhu so that vanotanga kuziya nenzara mumba musina kana chikafu. Ndo level raakati svitsa mukadzi iyeye. Hey, I hate Christians kutaura chokwadi, because they do not know how to walk in their own lane. Munhu, you have to walk in your own lane. Famba nenzira dzako iwewe dzaunenge wakanzi naMwari wako wacho iyeye. Idzi ndo nzira dzako dzaunofamba nadzo, osiyana nevamwe vanhu, osiyana nekudestroya maaltars evamwe vanhu. Hey, that woman made me to hate chinhu chinonzi Christianity, nekuda kwekuti akaurayisa vana vangu nenzara, akandiurayisawo inini wacho nenzara. So at that time apo akakanganisa mhiko dzedu nekunamata, takatanga kuona kuti zvinhu zvedu zvainge zvava kusafamba. Mumba chaimo taishaya kana chokudya, zvinhu zvakaoma, until the day ratakazoudza n'anga yedu yekuSouth Africa ikabva yatiudza kuti mukadzi watainge takaemploya ainge ari munhu anonamata. So water does not mix with oil, ndo zvaakataura izvozvo. Then ndipo apo patakabva tachizopiwa dzimwe mhiko dzekuti tinge tichitevedzera, since zvinhu zvainge zvatopanduka zvava kuda ropa, we had to fire her. Ndakadaidza vaya avo vanoziva zvose zvatinoita and how our company operates, nechakabata kambani. Tikavaudza kuti mukadzi uya ndiye ainge akatikanganisira zvinhu zvedu. Then ndokubva ndavapa instruction yekuti vaifanira kuti vange vachizotora something mushop, vobva vachizoisa mubhegi rake, tobva tachizomusecha, kwava kutoenda kunomumhangarira kumapurisa so that ange achizosungwa. Ndo zvatakaita mukomanashi. Vakabva vachizoisa mabhisiketsi muhandbag rake, then akati achaisa. Murume wangu ndokubva ati ainge achisuspekta kuti imbavha, ndokubva vachizomusecha vakamubata aine mabhisiketsi. Masecurity kwava kumusunga, tikamirira kuti mapurisa ange achizosvika akaendeswa kuCentral. Ndo zvatakaita izvi, kwava kumudzinga basa, but ndaitoda kutoti ange achitofa ini. Zvokutosungwa kwaakazoitwa, it was something that was quite easy, but ndaida kuti munhu atofa, kutofa chaiko chaiko, mhuri yakewo inge ichizosara ichifa nenzara. Takazama kuti tinge tichimupikira zvakaipa mukupenyu hwake, asi anochengetedzwawo nezviminamato zvake zvinomuchengetedza izvozvo. So akatikanganisira mukadzi uyu, sezvo zvinhu izvi zvainge zvava kuda ropa. Ndipo apo patakabva tachizonzi mwana wedu umwe aifanira kuti ange achizofa. Pakati pevana vedu takazosarudza umwe mukomana, but murume wangu akarwadziwa, ainge asingadi kuti mwana uyo mukomana ange achizofa, uyo watakazochekeresa. Ainge achida hake kuti musikana, but nekuda kwekuti musikana wacho takamupa zita raamai vake, akati zvino zvingaita here kuti sazita waamai vangu ndinge ndichizonzi ndamuchekeresa. Ndokubva achizosarudza kuti uya mukomana ange achizofa, but he was in pain. Akangoti sezvo tiine vamwe vana vakomana, zviri nani kuti tinge tichiuraya ivavo, apa musikana ndiye ega ari 1 apa ari sazita zvekare waamai vangu. Ndokubva tachizopa kamwana kedu kakomana ikako mushonga. Takakapa mishonga, ndokubva katanga kurwara, kakazonoshayikira kwaprivate. Mwana takaenda naye kumusha tikanomuviga, because takanzi tinofanira kuti tinge tichimuvigawo kumakuva kwekuti tinokwanisa kuzoita access yekuti tinozoendako tonofukunura guva rake, tobva tatora mutumbi wake. Takazoti mwana ange achivigwa kumusha. Mushure mekunge mwana avigwa, takagara nearly 3 months tigere takamirira chete. Ndo patakabva tachizoenda kwava kunofukunura. Takangoona ainge angova marangwanda, ndokubva tamatora tikabva tachizoenda nawo kuna sekuru. Asi sekuru ndoda kuvatenda nekuti vakatipa vakomana 6 tikanzi tinge tichienda navo. Saka vakomana ava ndo basa ravo iroro ravanoita rekufukunura makuva chete, vari very fast mukoma. Zvezvo kunzi kuva 2 meters going underground, 2 meters kwavari achisikana chinhu. Kana nesu takatoshamisika kuti varume ava
vanombonyatsokushanda zvakaita sei, because within 40 to 50 minutes vainge vatopedza kutofukunura guva, tatotora mabhonzo ake, vainge vava kutotanga kutofushira zvekare. Takadhiraivha nemurume wangu navo varume ava tichibva kuno kuHarare takananga kumusha, ndokubva tasvika kuya tikatsvaka pekuhwandisa motikari, but mainge muri musango. Hama dzangu apa kunze kwainge kwatodoka, vakabva vachizotora piki nemafoshoro, ndokubva tatanga kufamba takananga pamba pevabereki vemurume wangu. Takabva tachizoenda tikanohwanda, tikamirira kuti kunze kunge kunyatso kusviba, ndokubva vakomana vazoti taifanira kuti tinge tichienda kunovarakidza apo patainge takaradzika mwana. Takaenda ndokubva tavaratidza, tikabva tachizotsvakawo pedu pekuhwanda, ivo vari busy vachishanda. Saka vaiti 2 pashift. Within 40 to 50 minutes varume ava vakarova basa rakatifadza. Vakati vapedza kufukunura, vakatora chiskeletoni chiya ndokubva vachizofushira, tikabva tachizoenda nacho kumotikari. We drove throughout the night, but hana yangu yaingorova. Apa musi wacho iwoyo taingomiswa nemapurisa chete, tichingomiswa nemapurisa. Saka tainge tiine kamwe katsvimbo katainge takapiwa ako, katainge takanzi pose patinomiswa nemapurisa ndaifanira kuti ndige ndichizokapfekedzera kusikarudzi kwangu. So ndakatokurura chipfeko changu chemukati, ndaingofamba ndakangodhasha makumbo kudai. Ndaiti kana tikaona kuti kumberi kunenge kuine roadblock, murume wangu obva amiswa, ndaitotora katsvimbo kaya ndobva ndatokapfekedzera kusikarudzi kangu. Ndo katsvimbo kanoshandiswa nasekuru vacho mudare mavo kusvika tazosvika muHarare tikaenda kumba kwavo, tikanosiya chiskeletoni chiya. Vakazotidaidza mushure mekunge vapedza kushanda nacho chiskeletoni chemwana wedu. Pavakatidaidza vakatiudza kuti tinge tichiuya nebhaketi. So takazotsvaka 9 liters chibhaketi, ndokubva tachizoenda kuya tikasvikako tikaona kuti vainge vakakuya chiskeletoni chemwana. Vakatipa mishonga yakasiyana. Saka mwana uyu wedu anogara mubhaketi, muchi9 liter bhaketi ichocho ndo matinogara takamuvharira. Ndiko kuromba kwedu ikoko kwatakaita. Saka takaromberawo pamwana wedu, even though tainge tisina kutanga tarombera paari, asi nekufamba kwenguva takazozvikanganisira nekuti takazotanga kushandirwa nemunhu anonamata. Please, when you post my story, ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Sekuru ava kune avo vanenge vachida kuzorombesewa navo, sekuru ava vane macharges avo avainawo. Saka kune avo vanenge vachida kuzorombeswa navo sekuru ivavo, it is fine, I can write my charges acho mucomment section, but basically unofanira kuti unge uchizobata mari inokwana iyo kuita $3,200 ndo mari yaunobata kuti vakwanise kuzokurombesa. Please share with everyone this confession. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sisi avo. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri kudanana nevamwe sugar mama, ininiwo ndine makore 23 years kuberekwa. Saka sugar mama ava vandiri kudanana navo, ivo vakazondiudza kuti murume wavo aishandisa mishonga yelaki uye zvekare ainge aine mangoromera. Saka zvinhu izvi zvakazopanduka ende zvinotonetsa. Vatori nevamwe vana vavo vasikana, vanongoti kana vakambodzokera kumamarriages avo, vana ava vanobva vachizodzoswa nevarume vavo. Hameno zvinenge zvichingoitika so. Saka nyaya iripo mukoma ndeye kudai so. Vakanditi ivo paya patinenge tichirara tose ndinenge ndichirara zvekare nezvivana zvavo, because zvikwambo zvacho zvakachizo
tanga kuberekana zvikabereka zvimwe zvisikana zvidhoma zvacho izvozvo. When she told me this ndakapanika, but vakabva vachizondipa mari. Manje ndine makore 23 years. Kune kumwe kwandakamboenda ndikabva ndachizonoudza muprofita wacho kuti there was no need yekuti ange achizotambisa nguva achindiprofita, but nyaya yangu ndiyoyo yekuti ndina shuga mama vandinorara navo. Saka ivo vanoti pose pandinenge ndichirara navo shuga mama ava ndinenge ndichirara zvekare nezvivana zvavo zvidhoma. Saka iye akanditi hanzi ndiri kutoora musana wangu, musana ndiwo uchaparara, ndiwo uri kuora. Saka ndinodawo kuziva kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndingaitawo sei. Hakuna here vamwe vanhu vanoziva like mimwe mishonga inokwanisa kushandisiwa so that kana ndirere nawo shuga mama vangu ava at least ndinenge ndichingorara naivo, not kuti ndinenge ndichizorara zvekare nezvidhoma zvavo. When you post my story please ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyu at 23 years. Hanzi ndatoodzwa musana nezvidhoma zveshuga mama vandinofambidzana navo. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisangane nei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.